mfano nechopchaga mfano kuonaka inzara mfano ngubva kwachete ukoko mara ine kuseru saka vanikweretesa chi kamara katotenga upfu une mafuta mfano tono chekudya mani saka ita fasi ndakumirira mombo kunjotura minda kuseni meris kwakachipa upfu nemafuta ekupima kadidi rega inobva topera mari yazvo enda kurinzodzoka time ibo handi akatinidu ndidi kuti chimfana ichi sinotoenda kwachikwane herezvi namutuma pasen meris mfana anoonekwa kudzoka izvezvo ane 30 minutes ne 1 hour asati adzoka kuti asadya mari yangu akufute tumbajeka fanaaanonikorokotedza handa Kuti kuti. Ndese. Aiwa mhanu kuti amburiwe. Ana kuna bura. Baby. Baby, ndipa mburiwe. Baby. Chi. Sanitsa. Kananda badi dzadanda. Tezvodzinga munyama. Tezvodzinga munyama. Kutodzinga